Sudai. Mungkin dikaina sih. Aiwa. Siana ini lah. Nggak kutukumbira wewe. Kutukumbira. Kawana. Kawana. Ayo guys. Ini mambo bakupika munenge mombe kabokusina mafu. Ndoto nenza. Siya itopera kuno milioni ya zeru petu zvakanipesa. Ina ndikuya kupedza iyi. Ndoto zitanga kuti ndoto zopenga ne. Yes. Ayo kweta nditoda izvozvo. Imokabva kupiko naye munenge mombe kabokusina mafu. Aiwa. Ndakuzondisaiza manje ndakuzogurova inoita makutama kuti muchira magetsi angu anga ndakadzima pesa apa ingondisiya ivo zvangu ndakadaro ini nangu wabatikawo magetsi angu inini hamuzagona manje ndeni zvamukotaura kuti mukunditanga ka motozoita zvokunditiza imbondisiya zvaizara zvei manje zvamakutoda kutoita izvo zvaina ndizvikwanisa aiwa handisi kuita zvamuda kuita zvinhu mesukudza magetsi angu munozvigona zvimirira aiwa kuti dzamuti dzawira mutswanda ndezvizoenda netswanda yacho ipapo muvazvitaura kuti varume utakurepa ina handisi kuda kana handidi izvozvo wakapenga ndiomuridzi ukanyanyiswa kutonge ndiomuridzi wedzimbarana achimboramba zvangubazvaaazvichimange siriyasa naizvinonokera zvinhu zvangu kana kuti hazvinechi kuti noti dzaira wazomubatira panzi songochimboramba wani jaita unenge uchirohwa neana magetsi acho kaanenge akanyanyisa wakapenga saka iwe watone vana vangani vana vakazvinji vakasunga nebhandera zvokuti ropa rako rinoita action zvokuti ndomhanya zvitoda zvokuti ndokwatotita mwana nenge watotinonoka ndikatoona munhu anorasa mwana handabasa naye anotorasa mari ndiakavaa mwana anoita kuita here kana kaiwakaita kuvarasa unozoti kana tikutya pakuti kanogandangomwa plani kuti ndisaite mwana zvazvakunokunodziirwa mosquito sina kudziirira ropa rako rakachena wakubvunza zveropa iwo watoita saka iwo wakapedza kwewo rako rakachena rangu rakachena zvindoti vanzani zvirimo zvedu ataona mwana nokakangayazvii ndaona magara matambarara kwakanaka ndakutenga yakamalemon ndozoti munofarira tine malemon aiwa ndipaka unotineta takausiya pana amai asina kuita mainto kamukoma ava ndimainini remember zve zvandakakudzai pafoni ndichiti tichazonge tichitaura face to face handitya shadhi akazenge akutaurawo zvinhu zvake zvaakakuta akada ndaunza mukadzi wechitu ndakamboona vasvika saka ndimainini wenyu mukadzi wenyu mukadzi wawashati mamuchitiishamwari ani ndizvanditaurira kuti anzi shamwari yangu mainini koinda wamanyepa kana mamudzidzi wenyu kuti hamugonotora maindoda shege mandi mumirira ndadzoka ane dzandaida kungobatanira batanza vachi ndimainini ava zvakaitika shadhi ndakangoerwa akangoerwa unoasvika muno mune mukadzi yenyu ndokakati ndatora mumwe mukadzi nenyaya yekuti handizotsananguro dzakapiwa kumasowe kuti zvinhu ndokuti zvindifambire pamusoro pazvo pamwe achatipo mwana ndokutotadzana kwatakaita panapa isu ainazochiti shamwari yenyu kaenda asina asi chokwadi chinodhura here kutaura mama kunyepa mama asvika papi apa kuti muzonyepa rikandambobikira ichi mufunge kuti kubhachire nyiri kutsvagei pasi handindabuda makapfeka bhachi rikandobika itinega ndabuda makapfeka bhachi wa akuchipisa kani mamatona kukanda uko zvine bangorei
Mukoma, mami ndo mamirira zvakaita panapa. Oh. Saka uneumwe musi mamuchaona ndadzoka kumba. Nekuti munombozoti barika inji ugaga. Oh, mati ndo zvakazoitika. Ndo mamirira zvakaita. Manje ndatoona kararira pamakumbo yenyu Mukoma. Nditi kaisha Mwari ndakwana mene zvangangonditoritoza handiti so futi ndo isingaite. Aya magetsi manje akundidhonzesa. Ndomawatsano futi. Zvitwa seita. Saka ndona yachange iripo ndachoti mamirira zvaita ndandimboti ndichazviendla ndega. Ndomaona ndandiita ndosingandatiudza vanhu kumba. But sezvo imauya wandika kunyeperei kuti ndo situation iri. Saka kamutora kuti mukadzi ana mutora mubva here. Ndizive kuenda. Anopisa asi right. Ndomamirira zvakaita Mukoma. Saka ameno kuti zvinosvikapo. Ndazoona karira pamakumbo penyu kana Mukoma chicha chakuita. Mene zvangandinoita kubva mapamwe mangobuda ngondibvunzisa nyaya dzakawandisa. Kwemamusire wachivara pamakumbo penyu. Ndaishata asvika. Sano wenyu vaiti ndochicho. Ndatomutira zvako but handisi kukuona noti yanga kungezofosi yake pazvinhu but ndakanditi shamwari yenyu saka ndazonge ndangoti kana shamwari yangu kana chakaitwa bati anopisa munhu ndigara naye zvizvo zvaarika ndichaona kuti taita serige chirimo muno muharare ndimbonoona shamwari yangu pamusoro apo ndoziva ndouya kana tsana vauya vamakanganisa nyumba manotenga chingwa painaifana taura kuti mayatsana panenge nandiziva paya achichitika zvazvine basa rei yazvo akangana hete nyimotoka muchitora ngendipe koma ndikumirira tii handiti ari kubika tii guta zvokuti zvakutoita akapanguka ndifana ndiona nenatsano nguva iripo ndinyatsotaura izvimboyazoitika kuti dzimaiwo yavo panapa chichakanyanyuinetsa manje kana makubuda modzoka henyu muchisa handachazodzoka ndichigareke zvakaoma bhodhi nyaya yacho kai especially zvangu zvekunzi nhau yemukadzi kauyu tinosvitsana ndo nhamo yandinayo panapa hanzvadzi yenyu ndomamirira zvakaita kuti jairira kwaari kuita ikoko ungochasangana nemunhu akamira kutachidai wakunosanganisa nehanzvadzi dzenyu kana ndini zvenyu nhau yemukadzi yeyu tinosvitsana kuti zvimwe zvese zvanga zvisina basa but nhau yemukadzi yeyu chiko nai pane mukadzi aita seiko inozoti ndo nhamo yandinayo mufungi ndo nhamo dzatosangana nadzo vanasikana kana achinge tarowa mai kuti munhu akagarika izvo munhu uri kutofoone stress zvai zvimwe zvese hazvina basa but nhau yemukadzi kauyu ndosvitsana naye kure sano ndosvitsana nawo kure nhau yemukadzi iminika mochitomuratidza kuti hondo yatanga hondo akatanga kare momira sevarume momuratidza kuti kwedu hakuna mugende mazvinzwa here mazvinzwa here Mukoma handi zvese anga achita zvaanoda achiudza waada mumba chimuratidza izvezvi kuti aiwa kwedu kune vanhu kana kuri kunzi kuudzana abhisha kachitowaudzai kuti hondo yatanga totouya takawanda ipapo ndakaenda uku ndakarova tumapoti ndaakugona kunyatsofona kazi chanyanyondibata nhau yemukadzi iyi ndinosvika inini kunyange ndiri tega ndosvika naye kurenga iyoyo zvakaoma Mukoma zvandibata vachiregere kundiperekedza sareji ndakafambisa nokumbisa kudzoka kuti wakaperekedzana nenogona kurenga iya yandibata asi ndodzoka pandodzoka ndofungakudzokai makasimba uyashadhanojairira nonga muri kuzviona manje mumuzi kuti pane mukomana uya panapa akarimba kunge nyaya yekunyepa inopera vanhu vaseka ona panapa kuti nyaya yehombe kwenda kupinda mumba umu ndikuona dhedha wako sei sori Mukoma tiona havapo ndatoisa tii nditoona havapo ndandakangapa kutaura kani kuvaendirei vachadzoka amene wandizive kana zvasara chiitika handizive asi vaendawo watava kudzoka vanogara kupi chaiko vanogara mumusha vanhu vanogara kupi mune nako kwaanogara naye ndinongoziva kakuti vanogara kupi ndinobvunza kuti hanzvadzi yangu inogara kupi vakaroora here chituwi papa
Wakarora. Kusema kuti kunza nje. Neguru. Neguru. Ye. Wakaroma bokanaka. Tuna problem na rangi. Ndaita sei? Kuita sei ndio uchina ndio. Na uzana ndugu na bana. Meguru. Sona drama guru chipa. Safari za uzungu. Meguru. Ndakakuzana ndugu na bana. Wewe utanzi meguru. Meguru vakati ndigara. Chief not meguru. Akaya ndio kana bana. Ndiwe asakawakambonduzire pana. Oso mchana ndio. Wakandunzire pana pana ngosingandi. Ati uwo kwa pana. Nikuda kwangu. Ye. Chapa. Nikuda kwangu. Saka wochi ndidzosera wakanditora. Nyakweka na anditi. Ini ndaenda kamera parodi ati. Iwo kapeleka rodi kaya choma kwenzi kaya. Sokereba. Usati nini? Urikuti amafani. Tine mtu atakambona hapa. Iwo kana usisandidika. Ndizozera hangu wabereki vangu. Muno tunenda mtu. Ire ndizozera kwa wabereki wangu kana usandidika. One. Anditika. Vabereki vako wautoronesa handivazivi. Two. Vabereki vangu ine wakavabata changi. Anditika. Saka chandoda kukudza ndechekuti iwewe tora bhegi rako todzokera pakaroti kaya isaichaya mapoto. Hakuna anoziva amai omu. Iwo zvamafanisi. Unofanisi ndini. Panapa hauna kana kudzira winaro. Hauna chawinacho. Hauna chinogona kukutaridza kuti une benefit pano. Saka samoiro wakamboita unongodzokera sezvo. Tora bhegi todzokera kuroti. Saka wakutora advantage nenyaya yekuti iwo unondotora kwa wabereki vangu. Manje panapa ndopandikufira manje. Unoziva kuti chii? Mabhegi ako iwewe. Hatina bhegi ratati tachinja. Hembe hapana dzatati tachinja. Iwe zvaunoita kupinda mubathroom wochigezi. Handitika kana wageza chodzoka chita chinyowani. Zidumbu iri harina kumbodzikira, harina kumbokura, harina kumbodii. Hapana anozoona kuti manga muine 4 months muri kumarriage. Asi hamunozoita muinacho. Ndirikushaura kuti ndandanyatsoonini. Ndandavharwa nei? Pack and go. Hauna kana anombokubvunza kuti wanga uri kupi kana kuti wanga uri pai. Pozi mustreet chingori iwewe. Saka zvaunoita ndakatora muzhanje ndikauisa pati. Munhu wese so far ndikoti musi unono kafrendi kako kakauya paya charangarira chuya chikumbira masidha wakange wakutomutarisa pano. Handitika izvozvizvi ndikatarisa mwana warendodo handisichatsonzwisisa mushandi wandakatora izvi zvinhu zvako zvese hauna kana chauritaura chinii une chii chinobatirei yo chikukutadza kukavira bhora mberi kuisa mwana mudumbu mangu chii ndozoti newe hauzvari. Ndada kuchikuudza chokwadi chanasingafi ndakakuudza ndakuda kuchikuudza chokwadi. Meguru wakatadza kuvaitisa mwana. Inini wacho watadza kundisa mwana hauzvari. Mutoro urambao zvako. Ramba unoziva. Inini manje tsvina inini. Ndikaisa pati. Inini manje kundita tsvina inini. Ipapo marabishi unomaziva. Handizivi kuti tsvina iyi ndakaita andasina kugeza. Kwakutasaniwo kuti sonoza ndokufarisa zizvo. Wakambozvituka zvandakuzviita. Kunonga tsvina kuisa pati. Ndaiva nemukadzi wangu go. Majanga yandaimadiwa. Go. Hausi tsvina. Yo, usada kungondiblema kudaita seka. Zvese zvawataura handivati ndiri tsvina. Asi tsvina yacho wakatadza kuizvarisa. Saka unogoti uri murume pachii. Ndingatarisa mbeu uri murume alright. Kuna Meguru vanhu vasiri tsvina wakatadza kuvazvarisa sei. Havana. Handazvangowandiudzira panapa. Kuti ini ndizvare. Kutoti paya zvamaitoka kuti unongomarara tuwane kumachengeti. Ndinokuudza chokwadi chisingambodi kana kubhadhariswa chekuti hauzvari. Ani? Toda kuchitaka inonzi domestic violence. Unoyedzegwa wewe ikoko. Meguru. Aziko kwaitikeko. Zvachazobhodoka ne. Zvachazobhodoka. Ndazvipedzera neikoko ndimakaunzana neka pano pedzera naye. Nechikedo muchiita izvo. Zvakaoma. Meguru. Ona. Chichibiti. Bicho? Unatomona bwana. Tanzi isi. Haindi. Ndisika Kwenda. handi kuzvi ndingomwa mani. Useri. Chichaitika naye.
uyani kutingo Akwauze. safari za Uita sei kuna imeni timani ni vlog biso chichi bitika mani chiwe. unataka kudashimu wani au tau Chi. Yani China. Michelle. Chile akabaruka. Andizika. Amutaima. Azo Wende sutana. kumashizana. Kuti uzata stand. Anditi. Uyu ndukuira naye. Andisi. Kuba kumashuri apana pachungu bwana. Saka iwewe ndiwe kuzichengeta mupana pe. Ende zvese ari kugara kwako zoni yako yokutora dangu kuti gara pana pe. Iwewe tunanga zvineza chiburanisi. Ameni kana kurubuda nobuda. Wende lagaranda ni. Kwa unokokwina. Kana kuri zangu buda. Ayo anobuda lagaranda tujeta. Meni. Iwewe. Arikuenda ichine. Iyo. Anozoda. Iyo kuna. Anozoda urekuenda sio wangu wata washahari bebe. Wangu zara nasi. Kwanza Ndidika. Mweza winji.